Yo, ndimi mama, muri sei? Kwamunotaura kuti mukuuya wani? Ndinofamba nyara dzamba here kana ndichakuni. Aiwa mama, mamukase? Kwapo uri kuite? Ndiri kusuka mama. Imi mhoro iyi. Iwe. Mama, uri busy kuti uri kuteerera maefonzi? Uye achisuka? Kuzvine basa remama, ari kumbozororawo. Kuzosina mimba wani? Mama, ndo nyaya dzacho here. Chaita kuti zete apa kuti zete kuungana pasofa. Mama ari kumbozorora, ndamuzorora. Ari kuzororei? Angachimbotaira. Pane mwana ari kuchengetwa here pane mwana mucheche. Ewa mama. Wangoti yamwise here? Mwana achauya mama chiko. Anouya kubva kupi? Ndakakuudza kuti rini tichitaura nyaya nezvemukadzi asingazvari. Rini? Mama mukabva madaro here. Aiwa. Mama, takaenda kumapostori ndini tine problem. Problem ichi ndakakuudza. Watanga unoendesa mwana wangu kumapostori pasocial media. Mama. Wakanini ndakapfugamba pana madzibaba enini? Mama, haasi mapostori chete, takaenda kana even kumadhokita zautaura kuti ndini tine problem. Madhokita? Madhokita otaura ndine problem. Uyu haana kana problem yainayo mama. Muchingopopota muchingoonekekirina. Uyu hanzi haasiri ane dambudziko. Haasiri iye, ndini ndine dambudziko. Uyu hana atori perfect pari inini ndini asi zvonzogona kugadzirisika. Pane zvari kutarisira kuti vanokwanisa kundibatsira nazvo. Mukotuka muchipopota mama muchidaro. Iwe ndiuri dambudziko? Ndine dambudziko ini. Zvinogozofamba sei ina ndingazvari mwana asingazvari? Ndizvo zviri kutaurwa nemadhokita. Mwana asingazvari? Koma kuenda makutoenda izvezvi.